Mukoma makadi yenyu? Tiripo edu makadiwa wabereki. Aiwa tiripo. Mungada kutizivisa kuti munonzani here mukoma? Ndinokuzivisai ndinonzi Zacharias Banda. Alright, mukoma Zacharias Banda. Mukoma, dambudziko ramuinaro mukurarama kwenyu nderipi mukoma? Mungada kutizivisawo nhoroondo yeupenyu hwenyu kusvika pari nhasi? Nhoroondo yangu kurarama kwayo yaitongonetsawo zvayo. Zvakazondikonzeresa kuti ndinge ndichitora zvinhu zvevanhu zvisingadiwe nevabereki musociety. Kekutanga ndakaenda kujeri kwemakore 5. Alright, makaenda 5 years. Makanga mapara mhosva yei? Ndanga ndaita inonzi unlawful entry. Alright. Kupinda pausina kubvumirwa. Alright, maita unlawful entry. Musati mabatwa pane mhosva ye-unlawful entry. Ndedzipi dzimwe mhosva dzamusina kutobatwa dzamakanga mambopara kumashure? Mamiriro zvakaita inanguka kubatwa pamhosva zvese ndakabatwa. Pane yatakamboita yainzi Vancho here. Ndakanopika 3 years. Alright. So yekutanga makaita 5 years. Ndo ye-unlawful entry. Alright. Chicha ndezvipi zvamakambobira vanhu ende maibasei? Natsotsanangurai mukoma sununguka yenyu kuti maipinda mumba maipaza here kana kuti maigarira vanhu parodhi here? Mainatsobira vanhu sei mukoma? Mabiro acho andaitaka ndaiti generator richirira. Ndaingosvika ndichikusumudzira generator inotiza naro. Saka takatoita gurususu remagenerator akakura kudai. Kureva kuti generator ndo amaitora magenerator? Alright. Area dzamaitora ndedzipi? Area dzacho? Yese nharaunda kubva kwana Jacha, kwana Ningirini, kwana Munyuki kwese kuya ndakatora. Makasimudza magenerator. Zvokuti dzimwe dzenguva muchitofamba munotoziva kuti apa ndakasimudza generator apa ndakambotora generator apa. So mungada kutizivisa kuti magenerator makatora muchimaverenga anogona kusvika mangani? Ndichisvika anogona kungasvika kana kuti zvekuma40. Kasi akazorikavhwa ese mushure mekunge ndabatwa nemapurisa ndichizoenda kujeri. Akarikavhwa ese kuma40? Ndo pamakazopiwa 5 years? Alright. Mukoma, kujere pamakatanga kusungwa imimi, pamakatanga kusungwa mukada kutsanangurira kuti maiva kupi uyezve mapurisa akakubatai sei kusvika mazonotongerwa kuti mapinda mujere 5 years? Matsananguriro andinokwanisa kuita ndeyekudai so ndakasungirwa panonzi padombo raMwari paEpworth police station apo. Ndichibva ipapo ndakagara 5 days kasi ndakarangwa zvakandirwadza nemapurisa zvekuti ndakatadza kana nekufamba. Ndichizoenda kukoti uku kumatare dzimhosva. Ndakabva ndanzi remand in custody anondipa sezvo ndaibvuma mhosva yangu kuti zveshuwa ndanga ndakanganisawo. Ndakabva ndapiwa makore angu mashanu ndakaenda kuchikurubhi farm prison. Alright. So makabva matongerwa ndo pamakatongerwa ese amakatongerwa aiva mangana? Hamuna makabvisirwa? Ndakabvisirwa 2 years. Alright. Nedare ndabva ndabvisirwa futi gore nejeri ndakasarwa neNingirini ne 3 years. Igore ripi ramakatongerwa kuchikurubhi? Gore ndakatozopedza manje pakupika kwacho. Ayo ndiro pekutanga pamakapiwa 5 years. Handimati imimi mati makatongerwa 5 years handiri? 2013. Alright, mukabuda mu 2016. Madzoka zvakare. Zvii zvakazoitika? Mabuda mujere, makabva maenda kupi? Uye zvii zvakatera tora nzvimbo? Ndakabva ndazviti ndiri nhubu handikundikane. Ega ndirambe ndichitora zvinhu zvevanhu. Alright. Kureva kuti hamuna kumira nyaya dzekubira vanhu? Handira kumira ipapo. Muchingobva kujere makabva mabuda makatora mazuva mangani kuti mutange zvakare kubira vanhu? Ndakangosvika ndingotora 1 week sezvo ndakatoomerwa ndasina kana chekubata kana chekudya. Pasina 1 week ndo pandakati ega nditore futi zvinhu zvevanhu. Alright.
pakutora zvinhu ndo pandakaenda kumabvuku ukoko ini ndasinganyatso kuziva nezvakowo zvangu ndobva ndanotanga futi kuba. Alright, kumabvuku ikoko kuba kwaina manje mhosva mhene yangunzi Vancho ndasingazoti mhosva iyi. Alright. Ndobva ndarwa futi makore futi NDIRI mashaniwa yaya. Makadzokorodzwa futi 5 years. Pandakazobvisirwa manje. Mukoma ndiri kuda kubvunza. Zvakangotora 1 week muri panze. Nekutoenda futi. Makangobuda maita 1 week. Nekutonoita Vancho yacho neiwe. Nekutotorwa futi. Makabatwa sei? Uye manga mabei ipapo. Ipapo chakaita ndakazokuvara gumbo nekukandwa kunze kwemotikari. Motikari ichitomhanya. Manga mabei ipapo. Ndanga ndada kutora bhegi mumotikari bhegi remari. Makazviziva sei kuti raiva bhegi remari? Uye motikari iyi manga maikwirira kupi kana kuti manga maiona iri kupi? Chakaitika munhu iye takabva naye pana Rizende. Alright, muchimutevera. Tichimutevera motikari yanga iri yedu. Natsotsanangurirai kureva kuti manga makawanda. Maiva vangani? Hamusatudze edu kumazita evamwe vamaiva nawo, but maiva vangani ipapo? Tanga tiri 3. Alright. Saka munozva sei ndiri kukubvunzai zvakadai. Ndiri kuda kuti tichenjedzewo vamwe nekuda kwembavha dzichiriko kupi kunze zichiri kuita izvozvo. Tichenjedze vamwe kuti nzira inobirwa nayo vanhu kana kuti matevererwo anoitwa vanhu ndeapi. Natsotitsanangurirai kuti munhu uyu makamuziva sei kuti ane mari uye motikari iyi makanga maiwanepi mukamuteverera sei kusvika mamubata? Motokari iyi kai yanga yagara itori yedu. Yamakatenga kana kuti yakatobiwa? Aiyo yanga yakatotengwa. But chakaitika manje kuishandisa kwataita isusuka yanga isiri yedu futi. Yanga iri yemunhu yekuti ahayawo. Yanga iri yekuhaya. Alright, samai haya motikari. Muri vangani? Tiri 3. Alright, mobva madi munhu tiri kutaura zvezuva iri remunhu wamakatevererai vane bhegi remari. Inini manje chandakazodzidza manje kuti chiso chisakaipaka. Inini ndindakakandwa nevamwe vangu. Mukoma. Taurai kuti makatsanangurai kuti makateverera sei munhu uyu. Munhu uyu aitobvawo zvake kuSouth Africa uko takamutora parodipoti. Ndimi makamutora. Muri sekubatsira taxi kuite mirira vanhu murodhi. Kasi ndakazokandwawo futi panze pemotikari. Nevakomana ivavo. Vakaukandai sei? Makapandukirana? Natsotsanangurai makapandukirana sei? Inini maona ndakazviita vanenge vangagara vakatozvironga kuti vachandidzinga. Patime yamakawina mari kana yamakatora mari yemunhu. Ko munhu uya makamuita sei? Kumbera handichaziva kuti vakazomuita sei because inini ndakabva ndatokuvarawo gumbo. Gumbo saka ndoparakakuvara. Ndopamakabva maremara gumbo. Saka vakomana ava hamuna kuzombovaona here futi? Handina kuzombovaona. Alright, ko pamakazosungwa ndepapi rwepiri? Inini pandakasungwa rwepiri ndopanga ndichitaura nezvapo ndichiexplaina nyaya yemotikari iyi. Alright, handei nayo. Chii chakaitika? Ndopandakakandwa kapanza. Mapurisa akakubatai sei? Vakandibata ndakarara paNDIRI pamugwagwa muna Mutare Road. Vakazoizwa sei? Maigona kakungonyepa kuti zvoni ndatobirwa ndini? Inhawe yekuvhunduka kuti unenge usingazivi kuti munhu waina uri kunyatsomuonawo sei, wongobatwa sezvo uri kurwadziwa. Wobva wangoti pamwe ndichanorapiswawo but zvipatara zvamazuva ano hazvicharapise munhu. Saka imimi makabva mati ndiani akakubatsirai parodhi? Akandibatsira parodhi ndiwo kamapurisa iwaya. Vakakuonai makarara? Vakandiona ndakarara. Mobva vatanga kubvunza kuti warara sei ipapa, wakuwara sei? Mobva matsanangura semunhu aitorwadziwawo. Makabva mazvitengesa mega. Mapurisawo ndokutoti ndiwe munhu watiri kutsvaga. Exactly. Kasi ava ndakuzaroko vakafamba sei? Bozi vanhu vanga vatoenda kare. Saka mobva matosungwa? Ndakatosungwa ndakatoenda. Alright, saka ipapo maisungirwa nyaya yechiVancho. Yaiva yei? Ndoyangonzi Vancho. Alright. So mukoma tichibva ipapo makabva manogara makabva maikandwa kusiri. Gore ripi?
muchibuda gore ripi? Zvanga zvineni panguva yacho. Ndakangoti ndichibuda 2016, 2016, 2017, 2018, 2019 ndo pandakabva ndabuda futi. 2016 makadzokera futi papo. Andambotora 1 week zvazvo. Matodzokera. Mano 2016, 2017, 2018 mabuda chi 2019. All right. Mabuda imimi. Makabva mananga kupi? Ndabuda ipapo ndato munhu anga ato desperate ende zvekutora zvinhu zvavanhu ndakusada. All right. Ndakatomborara kana mutereti chaimo. All right. Mukoma chimbotsanangurai chii chinoitika nenyaya yekuti vanhu vari kujere kazhinji takasichinzwa chinzi ndo vamwe chete vanoti vakauya kunze vopara dzimwe mhosva zvakare vachidzokera mukati. Chii chinenge chimboitika? Kujera kuti kune kujaira here jere kana kuti kunonakidza here? Zvii zvinotuma vanhu kuti vadzokere kujere? Zvatinokwanisa kubatsirana nazvo ndezvekudai sokujeri kune marehab. Wakaenda kurehab kuya mari yauri kupuwa ikoko kuchuya kunoku haisi kukwana kuti ungochibatsirika kuti uwane mumwe kugara. Mazvona. Saka wasvika kunoka unongoshandisa mari ya 2 days. Ndekungoti unongodyawo. Wadya mari yaya yapera. Yapera pai. Wobva ufunga kuti ko ndichaitei kana usinawo zvimwe plani zvokuitawo wakutotambura. Fanike izvo ndikutobatsirikawo zvangu nekuti ndikusonera vanhu bhutsi ndikuita sei zvodenda ifunga kudzokera panyaya yekuba ndaikwanisa kuramba ndichitambura because dai vakatonditora futi vanhu. Alright, saka kubva pamakabva ujere kusvika iye zvino hamuna here kumbozopara imwe mhosva? Kwete kasi vanhu vandotaura navo vemunharaunda medu matogara navo dzidziso iripo ndeyekuti kana munhu achingabva kujeri vanofanira kuziva kuti munhu arifomawo vomutambirawo vomisa mumusha. Alright, asi chinotyisa kamukoma ndechiya chekuti handi muri kuona kuti makamboendako mukanoita matongero 5 years mukagara 3 years mukadzoka mukangoita 1 week mukatosimudzira futi nyaya iyayi nekubva matokandwa futi mukati. Vanhu vanozoziva sei kuti uyu munhu arifoma? Chandiri kwanisa kudai so kujeri kwatakaenda kuya kutoriwo nemapasta nevanhu vanonamatawo nemajerigadi aina vanenge vachinamata vachitodzidza kuti izvi zvakaipa. Saka tatokurudzira nezvekuti kana munhu achingabvawo kujeri anouyawo nemujerigadi achitaura kuti zveshuwa mwana uyu akunamata mubatsireiwo. Alright. Kureva kuti anozomupupurira unhu hwake but variko vamwe vasinganamatika variko kujeri. Zveshuwa variko. Saka vakadaro magadjeri maprison officer vanotenderwa futi hanti kuti vauye vachitaura kuti uyu mungwarirei. Zvakanyanyisa. Ndo zvingatobatsira handiti? Ichokwadi ichocho. Alright, mukoma imimi makazvimirira nekutaura kwamaita kuti maane gore rese mabva kujeri ende marifoma ende muri kutaura kuti makuzvishandirawo muchisondera vanhu bhutsu. Ndezvipi zvarubatsiro rwamungati dai ndawanawo rubatsiro rwakadai uye nevese vanobuda mumajeri dai vati vachibuda vawaniswawo rubatsiro rwakadai kuitira kuti vasapfuurire mberi nekupara mhosva sevanenge vakapara mhosva dzekuba? Aiyo, zvinoitika kujeri kuyaka zvakanyanya zvisingaiti but zvinoda kuti tibatsirane because kujeri unodzidziswa kudriver mota, kuita makanika, kuvaka nekuita blacksmith neningi macertificate eche uchibuda nawo uchirepresentwa kunze aiwa ndozveshuwa munhu ane zvinhu zvakaita se zvakadai so. Saka chandiri kukumbirawo indakaitawo blacksmith nekuchengetawo huku nekuvaka ikokoko ndisakavaka chipatara chepamabvuku apo. Saka chandiri kukumbira inini ndikukumbira rubatsiro rwokuti kana uchida kuti nditowo zveblacksmith ndiwanawo rubatsiro rwokuti ndingawanawo sei ndikwanise kuita project yacho. Alright. Aiwa, tinokutendai mukoma nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinokurukura tinemi muchititsanangurawo rwendo rwenyu rwamakabata rwamakafamba rwekugara mujeri muchibuda muchidzokera zvakare. Tichikushuwirai good luck paupenyu hwenyu, tingomimba kuti Mwari achakutungamirai, achakumutsirai vanhu vachakubatsirai. Kana nino ndirotendawo kuti mandirangarirawo
rambai mune rudo rwakadaro muchifamba nzendo dzakawanda muchiona vanhu vakadaro. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yatanga tinayo, nguva yekunge tiri tinokurukura namukoma vachititsanangurira kuti rwendo rwavo rwanga rwakamira sei. Aiwa, from Uncle Saint pari zvino neRuwak Media tichiti much love. Zvekuti ndinototendawo kutiwo ininiwo ndakakwanisa kunge ndichibudawo kunze. Kune dzimwe hama dzeduwo futi dzakatongerwa kugara mujeri kwemakore ese vasina mukana wekuti vange vachigara panze nekuda kweunhu hwavo. Saka isusuwo tinotendawo kuti takabudawo panze, chitibatsiraiwo hama dzangu. Aiwa, tatenda. Saka mukoma, imimi mushure mekunge mabva kujeri, ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamakuitawo zvamunotoona kutoti makubatsira upenyu hwenyu? Apa zvandakaona inini ndezvekuti ndakakwanisa kuti ndikwanise kunyora bhuku rangu. Saizvo zvanisa ndaripedza pa ndiri kudawo vabatsiri vanondibatsirawo pakunyora bhuku rangu, because rinonzi kugona kutadza. Kasi ndakamboda kutaura nevanhu vekudanho ikoko kunobatsirwa vanhu vari disabled. Alright. So rinonzi kugona kutadza. Kugona kutadza. Bhuku iri muri kutarisira kuti munenge mapedza kurinyora zvarini? Apa ndiri kutarisira kuti zvegore rinori ndirokwanisa kunge ndaripedza. Zvoti kana muchida kumunzwawo musoro wenyaya ndirokwanisa kumbokupaiwo kana chapter 1. Alright, muchingondipaiwo malines mashoma. Alright. Parinotanga pachona. Alright. Go. Ndianiko? Ndini Durai. Sezvo baba vaiziva mwana wavo kuti unhu hwake hwanga hwakashata. Apa aitoda ningirini musikana uyu nechekare, zvinowanzwa zita yake chenai. Zvakanzi namai vacho tomuvhurira gonhi here. Baba wakadaira neziguguru kuti kwete musamuvhurire gonhi. Zvakanzi aiwa, muvhurire gonhi, haangarare musango sezvo mwana achinga svika panzvimbo. Vakamuvhurira gonhi. Zvakanzi kwamunobva kunopisa. Vakamupa komichi akamwa mvura. Vakadaidza mwana wavo, chenai uya kuno mwanangu, bikira hanzvadzi yako. Sezvo mukomana uyu anga ane chinangwa chake, but vanga vasingazvizive baba vake kuti ndo zvine chinangwa chemukomana uyu auya mumba umu. Akabikirwa sadza akadya. Kwava kunorara akanorara. Arara pai akazoti sezvo akanorara muimba inorara vakomana, akazoti sezvo nguva yapera, sezvo sekufunga kwanga aita panga pakati peusiku, akavhura gonhi akanopinda munhanga mumba inorara vasikana, akanobata mwana wechibharo. Chiregai kuvaudza yese kuitira kuti bhuku rizotengwa. Saka imimi nderupi rubatsiro rwamungada pabhuku iri? Anditi nderupi rubatsiro rwamungada pakuti bhuku iri ringe riri rinozobuda? Icho maonera ndozvito chido chaMwari. Ndike nchizivikanwa kuti ndiriko tinogonawo zvinhu zvemabasa api iwawo. Alright. Aiwa, ndo zvimwe zvezvinogonekwa namukoma zvavari kutsanangura kuti ivo vanokwanisa zvakare kunge vari vanonyora bhuku. Kutaura kuno vari kuti vane bhuku ravari kungozvinyorerawo kune vanodawo kunzwawo bhuku ravo, vanokwanisa kuvabatsira. Makasununguka kunge muri munotibata, tokonektai namukoma. Aiwa, tinokutendai mukoma nemukana wamatipa. Siyabonga kakulu, kana chikudhevere tokuluma futi. Uyakuluma? Yebo. Nhati siyabonga kakulu. Sibongile. Aiwa, tinotenda.